Tenzi nditungamire mukati mezviedzo. Mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza. Mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza. Mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwinga. Ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi, musoro wenyaya unoti Zvitsvene zvaMwari Part 3, yatichatungamirirwa namufundisi Betera. Tinoda kutenda. Muzvikamu zviviri zvapfuura, pataitarisa zvitsvene zvaMwari, chimwe chacho chakabuda uri muchato, chimwe chacho chikabuda chiri chegumi, chitsvene kuna Mwari. Saka zvinhu zvitsvene zvaMwari hazvingogumire pazvinhu zvinobatika. Tichiri mukati mebhuku raDhaniel, saka toda kuti tione kuti chimwe chechitatu chiri chitsvene kana kuti chakatsaurwa naMwari ndechipi. Iye zvino taapa naDaniel chapter 6. Pastor vachativerengera kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya5. Daniel 6 verse 1. Zvino Dhariasi wakaona kuti zvakanaka kugadza machinda ane 120 paushe hwake, vaifanira kuva paushe hwose. Pamusoro pavo wakagadza vakuru vatatu, Dhanieri ari mumwe wavo, kuti machinda awa auye namashoko ose kwavari, uye kuti mambo arege kutadzirwa. Zvino Dhanieri uyu wakapfuura vamwe vakuru namachinda, nokuti maari makanga muno mweya wakanaka kwazvo. Mambo akada kumuita mukuru woushe hwake hwose. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomere Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume ava vakati, "Hatingatongowani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakiri iro pamusoro pomurayiro waMwari wake." Nyaya iri kutanga, umambo hweBhabhironi hwakenge hwapfuura, kwakutonga maMedo Persia. Saka hurumende yemaMedo Persia ndo yatsanangurwa, ikanzi kwaive namambo Dharius pamusoro nemakurukota aka 120 vaive pasi, but pamusoro pevakurukota 120 ava paive nevamwe vatatu pamusoro vaizoripota kuna mambo. Saka yanzi Daniel aive mumwe wevatatu ava. Bhaibheri rabva rati aiita basa rake nemazvo, zvekutoti mambo anga akufunga kupromota Daniel, kuti instead yekuti arambe akainzana ne3 vaya vaya, Daniel aende nechepamusoro, kuitira kuti Daniel abva aye anext namambo. Ya, kuexcela. Ya, ndo zvakanaka kutendeka. Uchinamata, wobva wati paunenge uri wopupurirwa zvakanaka futi. Ehe. Vari kuratidza kuti vabvuma kuti muchinda uyu pabasa hatimuwanire mhosva. Kureva kuti kana paine zvinhu zvehurumende zvaaisainiswa, ainyatsa kuverenga achisaina nemazvo, pasina corruption, pasina chii, zvekuti mambo hanzi anga akutofunga. Saka dambudziko rakabva raonekwa manje nevamwe ava. Kuti Daniel 120 vaya nevamwe 2 vaakaenzana navo, kuti muchinda uyu arida kudii? Akuda Ada kukwidza. kupromotwa. Saka vaiedza kutsvaga chinhu chingamudhingure kuti zvisaitike. Saka hanzi mukutsvaga kwavo vakashayiwa. Ndobva vazopedzisira vachiti kana tinoda kutomuhwina, ngatichitoendai kuchinamato chake. Ndokwatingatonotsvaga mhosva ikoko. Ndokwatingamuwanire chinhu chekuti atoita kunge avhiringa. Patikanotsvaga chinhu chine chekuita nemanamatiro ake namwari wake, pamwe tingangomuwanire mhosva. Ndoda kuti munzwe kuti vakaronga zano ripi. Tichaverengerwa zvino vhesi 6 kusvika pa8 yaDaniel chapter 6. Daniel 6 vhesi 6 kuenda pa8. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba kuti ani naani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo, awisirwe mugomba reshumba. Saka muri kuona zvavakaita varume ava. Handizivi kuti Medo-Persia yaitongwa sei, asi dai ari nhasi, vakanogara kuparamende, ndobva vagadzira mutemo. Mutemo mutsva. Mutemo mutsva, zvikanzi for 30 days hatidi munhu anonamata zvimwe Umwe mwari, umwe kana mwari kana kamwe kanamatiro. Toda munhu wese ambonamata Mambo Darius. Saka yanzi kwekutanga kuparamende wangu watopasa, wangu wasarwa nesignature yevakuru. Yamambo. Yamambo, kuti isai signature apa. Muchaona patichazodzidza, mambo akaisa signature. Saka zvavaiziva, vaizviziva kuti pa30 days Daniel tomuhwina chete. Because anotonamata bedzi mwari wake. Anotonama, ende vaiziva kanamatiro kacho. Chandinoda kuti chijeke vateereri kune vari kufamba nezvidzidzo izvi, patakatanga bhuku raDaniel, mufundisi, kuna Daniel chapter 3, chimboverengai vhesi 1 to 6. Ndoda kudzosa vateereri vedu kumashure zvishoma, vanzwe kuti chiri kunyatsoitika mubhuku iri. Sei Jesu akati tiverenge bhuku raDaniel? Aiziva kuti rinotibatsira mazuva ano ekupedzisira. Vaverengerai vateereri Daniel 3 vhesi 1 kusvika pana 6. Daniel 3 vhesi ya1. Zvino Mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubiti 60 pakureba namakubiti 6 paupamhi, akachimisa pabani reDhura munyika yeBhabhironi. Ipapo Mambo Nebhukadhinezari akatuma vanhu kundokokera machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vefuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika, kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vefuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika vakaunganira kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Vakamira pamberi pechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Zvino mudanidziri akadanidzira achiti, "Munorayirwa imi vanhu namarudzi namarimi, kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo." Saka muri kuona here kuva naDaniel 3, mufundisi, kuti mambo zvaaita paNebhukadhineza, aichallenja Mwari pamitemo yake? Pamitemo ine gumi yaMwari, ndo pane unoti usave nevamwe wamwari, ndo pane unoti usazviitire zviumbwa, zvidhori. Nekunamata pamberi pazvo. Nekunamata pamberi pazvo. Saka pana Daniel 3, Nebhukadhineza aichallenja mitemo iyoyo. But pataa kuna Daniel 6, haisisiri nyaya yekupfugamira zvidhori. Pane chavaakuchallenja, because nyaya yavo ine chekuita nenguva. Vari kuti pa30 days hatidi munhu anonamata anything else. Saka muchaona kuti pamitemo ine gumi, pane mutemo une chekuita nenguva. Alright, ndowakunovavarirwa. Ndowakuvavarirwa pachapter 6. Alright. Ende vaizviziva kuti Dhaniel anochengeta mitemo yaMwari yese yakakwana. Ehe. 10. Saka muchaona panguva yatinoti time, Mwari ane time yaakaita set apart, yaakatsaura. Yaakatsaura akaiita tsvene. Alright, alright. Saka mukuziva kwevarume ava, vaizviziva kuti Dhaniel anoteedzera nguva iyoyo. Saka toda kumurongera deal rekuti pa30 days toda kuona kuti achaita sei. Anonyanyoti anoda kuteedzera Mwari. Manje isusu taakuisa mutemo wehurumende unorambidza izvozvo. Unonopikisana nenguva. Iye uri kunonopikisana nenguva dzakatarwa naMwari. Saka vaiziva kuti tinomuhwina chete. Yeah, papafungwa. Vanga vafunga. But vanga vafunga. Muchaona kakufungaka, bhuku raZvakazarwa rinotsanangura kuti kachadzokororwa mumazuva ano ekupedzisira. Saka tofanira kubva tadzidza pana Daniel. Mwari ane nguva here dzaakatsaura? Handei kubva pakutangwa kwenyika ino. Genesis 2 verse 1 to 3. Genesis 2 vhesi ya1. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Panapa pari kutsanangurwa creation, vateereri. Mwari achiti ngakuve nechiedza, ngakuve nepasi pakaoma, miti imere, kuite shiri, zvese. Ndobva apedzisira asika vanhu nezuva rechi6. Hanzi paakasvika zuva rechi7 anga apedza kusika kwese kwematerial world yatinoona iyi. Hanzi iye Mwari day rechi7 ndobva azorora. Hakusi kwekuti kuneta. Bhaibheri rinoti Mwari Mwari haanete. haanete, ehe. Saka hanzi azorora kudaro akabva aritsaura zuva iri, zuva rechi7, ndobva ariropafadza, ndobva ariita dzvene. Iye Mwari ndiye. Muri kuona kuti kuita zvetime, itime iri kunzi yaiswa parutivi naMwari, yaropafadzwa, ndobva yaitwa tsvene. NdiMwari uyu. NdiMwari. Saka zviri kuitwa zuva rechi7 revhiki. Saka maona varume vai vati hatida anonamata kamwe kanamatiro for 30 days. Vaiziva kuti Pane mukana. Mavhiki akawanda Pane anenge mukana achipera. wekuti Daniel tine tamubata. Kana arida kuteedzera Mwari wake tinenge tadii? Tinenge tatobatana. Saka sezvaidzidziswa namufundisi muzvirongwa zvakapfuura, zvinhu zvinenge zvakaitwa zvitsvene naMwari. Kuita sei to make holy, pastor? Kuita chinhu chitsvene? Kuchitsaura kuti chasiyana nezvimwe zvinogona kuoneka senge zvakafanana nacho. Chatosiyana. Saka chatosiyana ende chinoda kucherechedzwa nekuremekedzwa nevanhu sezvinotarisirwa naMwari. Saka madays ari 7 eweek, vateereri, ese aine 24 hours. Pane zuva Mwari raakatsaura, ndobva atoriita dzvene. Iro risina chinooneka kunze kusiyana nemamwe, akariropafadza. Saka toda kuti tione pfungwa iyi kuti Mwari akaramba achiiteedza here pfungwa yaakatanga pacreation. Endai kuna Exodus 16. Verengai vhesi ya4 ne19 kusvika pa20. Exodus 16 vhesi ya4. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, "Tarira, ndichakunisirai chingwa chinobva kudenga. Vanhu vachafanira kubuda kundozviunganidzira chiyero chinoringana zuva rimwe nerimwe. Ndivaidze ndione kana vachida kuteerera murayiro wangu kana kwete." Vhesi 19. Mozisi akati kwavari, "Kurege kuva nomunhu unosiya zvimwe kusvikira mangwana." Asi havana kuteerera Mozisi. Vamwe vakasiya zvimwe kusvikira mangwana, zvikazara honye, zvikanhuhwa. Mozisi akavatsamwira. Inyaya yemana. Vanhu vari kuchemera chikafu. Zvakabva zvanzi naMwari, "Ndoda kuona kuti vanhu ava vanonditeerera here." Zvikanzi, "Ndichakunayisirai mana." Saka pamavhesi mamwe amusina kuerenga, Mwari akabva arayira akati, for 6 days nhongai chikafu chinongoenderana nemi nevanhu vari mumba menyu. Vari mumba menyu. Haikonai kuita mbigirwa, kuda kutora zvakawanda. Moviga. Moviga muchidaro. Saka yanzi kune vakabva vatora vachifunga kuti pamwe mangwana tinoshaya. Hanzi pavakafuma mangwana vakaona zvaane honye, zvaakunhuhwa. Mwari ndobva atoshamisika kuti ko vari kudai sei. Ndoda kuti muchiona zveshuwa Mwari anga akatsaura zuva rechinomwe. Chiverengai vhesi 23. Vhesi ya23 kusvika pana 26. YaExodus 16. Ehe. Mozisi akati kwavari, ndizvo zvakataurwa naJehovha: mangwana izuva rezororo, isabata rakatsaurirwa Jehovha. Gochai zvamunoda kugocha, bikai zvamunoda kubika, zvose zvasara muzvivige, muzvichengetere mangwana. Vakazviviga kusvikira mangwana, sezvavakanga varayirwa naMozisi. Zvino izvo hazvina kunhuhwa, nehonye hadzina kuzovamo. Mozisi akati, chidyai henyu izvozvo nhasi, nokuti nhasi isabata raJehovha. Nhasi hamungazviwani kusango. Munofanira kuzviunganidza mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe isabata, nezuva iro hakungavi nechinhu. Saka day rechi6 vakabva vanzi chiunganidzai nezvemangwana. Alright. Kureva zveday rechi7, nekuti mangwana kunenge kusina Kunenge mana. kusina kusango. Ehe, ndobva watoudzwa kunzi prepayai, ende musafunga kuti zvinoita honye. Alright. Kanzi reason nekuti mangwana isabata, izuva rekuzorora. Right. Muri kufamba nene? Tiri tese. Maona kuti pacreation rangonzi rechinomwe Mwari akazorora. Ehe, akarova. Kuno raakuratidza kuti ndofuti rainzi vanhu vazorore. That's right. Panapa raakuchipiwa zita kunzi ndoresabata, zvikanzi hakungave nechinhu mangwana, chiunganidzai zvamunounganidza. Ndoda kuti muchiverenga tione kuti mangwana acho zvakazomira sei. Chiverengai vhesi 27 kusvika pa30 yaExodus chapter 16. Verse 27. Yes. Zvino nezuva rechinomwe vamwe vakabuda kundozviunganidza, asi havana kuwana chinhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, munoramba kuchengeta mirayiro yangu nemirayiro yangu kusvikira riniko? Tarirai, Jehovha zvaakakupai sabata, naizvozvo unokupaiwo zvokudya zvamazuva maviri nezuva retanhatu. Mumwe nomumwe wenyu ngaagare kwaagere, kurege kuvapo nomunhu unobuda kwaagere nezuva rechinomwe. Vanhu vakazorora nezuva rechinomwe. Saka zuva rechinomwe munoziva dumbu, munhu anenge achingoti you never know, tinofa nenzara. Hanzi vakaenda vakanoshaya. Mozisi ndobva atumwa zvikanzi bvunza vanhu ava kuti vanoramba rii vasinganditeereri. Saka panapa Mwari airamba achiburitsa pachena kuti zuva rechinomwe akaritsaura, Right. idzvene raMwari, akariropafadza. Vanhu vanofanira kuzorora. Vanofanira kuzorora, harisi rekunotsvaga mana, Right. harisi rekutsvaga chikafu, dai kuri kutaura Harisi kwanhasi, rekuunganidza. harisi rekuunganidza, zvinofanira kuva zvakaunganidzwa kare. Vanhu vanodya havo. Vanhu vanodya. Asi zvakagadzirwa Zvine zvakagadzirwa nezuro wacho. Nendava yei? Izuva rakaitwa dzvene. Ndoda kuti muchingoverenga Exodus 20 vhesi ya8 kusvika pa11, tombonzwa kambo. Exodus 20 verse 8. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu woita mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa, nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Saka patiri kuti zvitsvene zvaMwari part 3, chimwe chitsvene chatiri kureva vateereri isabata raMwari, zuva rechinomwe rakatsaurwa naMwari akariita dzvene, riri kunzi hatifane kubata mabasa mariri, hatifane kuunganidza zvekudya mariri. Mwari ngaaramba achitibatsira pachidzidzo ichi. Iko zvino tichambonzwa kambo, touya toenderera mberi. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo, kuti wakanaka wese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu, wanoona mbiri huru yakewo. Apo Ndiripo wasarudzwiwa nosangana kumushako. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita, Mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Zvitsvene zvaMwari part 3. Patiri kutarisa nyaya yekuti panguva time Mwari ane nguva yaakatsaura parutivi runova zuva rechinomwe, sabata raMwari idzvene, harisi rekuita mabasa mukati maro. Apa taachiverenga kuOld Testament, Pastor. Saka muchaona kuti vaive nana Daniel vaya vaiziva kuti kana zuva rechinomwe raMwari waDaniel riri rakatsaurwa, saka vaitoziva kuti one acharamba kuuya kubasa. Saka vaitoziva kuti pa30 days idzi tinenge tamubata chete, anenge atotyora mutemo wenyika. Saka ndopatinoda kuti tione kuti nyaya yenguva yakatsaurwa parutivi iri kungoperera kuOld Testament here. Ngatichimboonai Jesu auya kuti panyaya yemitemo uyu, kusanganisira wesabata, unoti rangarira zuva resabata riri dzvene. Jesu paakauya nyaya iyi yakazochinja here? Matthew 5 verse 17 kusvika pa19. Mateo 5 verse 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe wemirayiro miduku iyi, akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo, uchanzi muduku muushe hwokudenga, asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Saka panapa Jesu ari kubva ataura pachena achangotanga ministry kunzi mitemo iri kumashure yamakaudzwa iyi handina kumbofambira kusikoichinja, ndatoya kuzoizadzisa. Kuzadzisa kuita sei, Pastor? Kuzadzisa kunogona kubuda nepaviri, mufundisi. Kuti number one, kutsanangura kuti zvinonyatsorevei, Thank you. kuti zvijeke. Number two, nekurarama sezvinodiwa nemurayiro wacho, kuti vanhu vazvione kuti ndo zviri kufanira kuitwa izvi. Thank you, Pastor. Saka muchaona panyaya yesabata zvakare, zvinofanira kujeka kuti kana Mwari achiti akariita dzvene, kurevei? Nekuti patakanzi muchato mutsvene, mufundisi vakatsanangura zvinotarisira kuitwa pamuchato. Pakanzi chegumi chitsvene, mufundisi vakatsanangura zvinofanira kuitwa nechegumi kuti chinoendeswa kuchechi. Saka nasabata richinzi idzvene, chimwe chinotarisirwa chii besides kuti musaite mabasa naro? Verengai Luke 4 verse 16. Ruka 4 vhesi ya16. Iri kuti kudii? Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi wesabata sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. Saka chimwe chiri kubuda, mufundisi, ndechekuti sabata risiri zuva rekuita naro mabasa, riri kuita kunge ndo zuva rekuenda naro kusinagoge. Alright, rekuenda kuchechi. Kuchechi. Kana ari Nhasi mukutaura kwamazuva ano. Ndo basa rezuva iri. Saka zviri kuramba zvichiwedzera kujeka kuti tinzwise kuti panonzi naMwari ndariita dzvene, ari kuchitsaurirei parutivi. Zviri kubva zvabuda panapa kuti zuva rechinomwe Mwari ari kuti vanhu vasaende kumabasa. Chimwe chikonzero chiri chekuti izuva rekuti vaende kuchechi. Andiri mapabata ka? Kuchechi uku kune kuchinoitwei? Kupati here? Kudii? Verengai Leviticus 23 vhesi ya3. Leviticus 23. Ehe, vhesi ya ya3. 3. Iri kuti kudii? Mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo, ivungano tsvene. Musabata basa ripi neripi, isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. Saka izuva, vateereri, rekuti hatifaniri kuita mabasa. Ndo zuva rekuenda kuchechi. Right. Leviticus yabva yawedzera, zvikanzi muri kuchechi kwacho inenge iri ungano tsvene, ungano tsvene. Kuungana kutsvene ka, ungano dzakasiyana siyana. Vanhu vanogona kuunganira chimwe chinhu, imwe function iri kuitika. Asi ungano tsvene zvaana Mwari mukati. Kuunganira kunamata. Pari kunamata. Ehe. Saka zuva rechinomwe rakatsaurwa parutivi, rakaitwa holy, Mwari akariropafadza. Harisi rekuenda kubasa, nderekuenda kuchechi, asi kuchechi kwacho vanhu vachinonamata. Yange isiri nyaya yemubhaibheri renguva yaJesu nevamwe wakadaro ichitarisirwa kunzi pane paichagumira, pasta. Uri kutaura kuchengetwa kwesabata? Eh. Unondirangaridza Jesu achitaura pamusoro pekuzo zvaizoitika atonguri aenda kudenga. Atoenda kudenga, eh. Pane zvaakamentiona zvinoisa pachena kuti sabata raisara richingochengetwa riri dzvene kudaro. Riri dzvene Zvii, kudaro. pasta? Sekuzvatinowana kuna Mateu 24 pavhesi ya20. Matthew 24 vhesi ya20. Vateereri, ibvai maiverenga tinzwe, Regai pasta. tiiverenge. Inoti kudii? Inoti, "Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuva pachando kana nesabata." Ari kuudza vatendi vaizosara vari panyika kuti pachaparadzwa Jerusarema, ngavanamate kuti hondo painouya zvisaitike winter. Munguva yechando vanozotonhorwa vachitiza hondo. Right, kana pasabata. Kana kuti zvisaitike musi Tsanangurei weSabata. zvinyatsojeka, pasta. Jerusarema rakazoparadzwa AD 70. AD 70, kwatoone kumakore anopfuura 30 Jesu aenda kudenga. Kudenga. Saka Jesu ari kuti panguva iyoyi munamate kuti musavingwe nehondo uri musi wesabata. Pane zvinhu zviviri zvinondobuda apa. Kuti musi wesabata kuti vatize hondo vakasenga mikwende yezvikafu zvekunodya kumakomo, uri musi Hazvizoitika. weSabata. Sabata apa hazvibude here? Number two, sabata vanogona kusvikirwa vakaungana pachechi vachinamata, vosvikopondwa vese. Asi pfungwa hombe iri kubudiswa pandima iyi ndeyekuti pachaparadzwa Jerusarema muna AD 70, zvirege kuitika musi wesabata. Haana kuti no, sabata rinenge risisiko. Alright. Saka ari kutoziva kuti pazvichaitika AD 70 sabata rinenge ririko. Dai hondo ikasauya uri musi wesabata, wesabata. because vanhu vangu vanenge vari kuchechi. Majekesa zvakanaka. Ini pandinoda kuti muchienda, thank you nevhesi ramatipa iri. Mamwe andakanyora panapa mavhesi ndiMabasa 13 vhesi ya14 na42. Apa ndaida kuedza kutsvaga mubhaibheri kubatsirana nevateereri kuti ndione kuti nyaya yesabata yaizi yakapera here nekufa kwaJesu, yakazosara ichikosheswa here sekutaurwa kwayaita kubva kuna Genesis. Verengai Mabasa 13 vhesi ya4 nevhesi ya42. Mabasa 13 vhesi ya14 nevhesi 42. Yes. Asi ivo vakabva Pega vakasvika Andiokia paPisidhia, vakapinda musinagoge nezuva resabata ndokugara pasi. Vhesi 42. 42. Zvino vakati vachibuda musinagoge, vakakumbira zvikuru kuti vaparidzirwezve mashoko iwayo nesabata rinoteera. Vamwe vanoti mamissionary journey aiitwa nana Nana Paul. Paul, that's Hanzi pavaifamba nevhangeri varumawo, vakazosvika paguta rainzi Antioch. Hanzi waive musi wesabata, ndobva vatsvaga kwaipindirwa chechi. Ndobva vaenda. Ndobva vatopinda, hanzi ndobva vatogara. Saka hamene akatovaona dzimwe ndima dzamusina kuverenga, akati, "Ah, vanenge vaenza ava, mungangodaro muine shoko here rekusheya nesu?" Hanzi vaparidza paya paya, hanzi varume vakanyatsonoti, "Ndo shoko Shoko raMwari." ratinoda. Handobva vati, "Zvinoita here nhai varume, next Sabbath mudzoke Dzoke futi musikotidzidzisa nyaya iyi?" Saka panapa zviri kutobuda pachena kuti sabata ranga richiri kuchengetwa munguva dzaana Paul dzekufamba kwavo ka. Raitochengetwa. But imimi zvamabata izvo ndizvozvo, maona here chimwe chinhu, pasta? Kuti varume havasi kukumbira kuti mudzoke mangwana. Ani mazoona? Vari kutoti dzokai sabata rinodii? Rinouya. Because takaungana vaiziva kuti futi. ndo nguva yakatsaurwa kuita zvechechi. Vaitoziva kuti pamutemo uri kuna Exodha, pamutemo ine 10, 6 days idzi ndedzekushanda kuti tiwane zvekudya nekuraramisa munhu. Asi zvisingarambidzwa hazvo kuti munhu anamate pa six Aiwa, days. hapasi kurambidzwa ba, unokutonamata mazuva ese, but Mwari ari kuzoti rechinomwe, pasta, iri rabva rachinyatsotaurirwa izvozvo chete. Chete, alright. Zvekuti kunyange Daniel ainamata hake every day akavhura mahwindo akatarisa kuJerusarema, asi sabata Vaimuziva. Saka maona vakaita mutemo uyu, vaitonyatsoziva kuti Daniel ka dhuze akarara usiku ari kunamata. But vaizozviziva kuti Daniel anoziva kuti zuva resabata Iroro acharamba kuuya kuofisi. Alright. Saka vaiziva kuti tinomuwana chete ipapapo. Alright. Chiverengai vhesi ya44 Vhesi ya44 pana pana Mabasa- Acts 13. Mabasa 13. Inoti kudii? Nesabata rakatevera, guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Moona zvavakabva vaita varume aya. Instead yekuti vadzoke vaya vaya vanga varingori kuchechi chete, havana kuzodaro ba. Vakanokoka Vakabva vamwe. vaenda, zvikanzi tanga tiine vaenzi nhasi. Wedu esabata rinouya nevarovha vese, uyai tizonzwa shoko rani? Shoko raMwari. Ehe, saka iri kutoratidza kuti itsika yavairamba vachidii? Vachiita. Vachiita yekuti vapinde chechi nesabata. Zviri kukujekera here, vateereri? Ai, zvofanira kujeka izvo, bro wangu. Zviri kukujekera here? Kana zviri kukujekerai, vateereri, sabata rinouya uyai rinenge guta rese, tisikonamata Mwari tiri kuchechi. Ndoda kuti tirambe tichiona kunyanya Pauro, tione kuti ndo zvairamba achiteera. Endai pana Acts 16, pastor. Vhesi ya13 inoti kudii? Vhesi ya13: Nezuva resabata tikabuda kunze kwesuo kurwizi, pataiti vanenge vanonyengeterapo, tikagara pasi, tikaparidzira vakadzi vakanga vaunganapo. Vaive paguta revaFiripi. Saka panapa chimwe chandiri kuona ndechekuti sabata rakaitwa dzvene naMwari iri hariite sabata nekuti paita chechi yakavakwa. Alright. Alright. Vanhu vanogona kuungana vasiri kuungana pakavakwa. Ehe, ava Musiri kukurudzira henyu kuti vanhu ngavarambe kuenda pakavakwa? Aiwa, hatisi kuramba izvozvo. Kana paine pakatovakwaka, injere dzatakapiwa naMwari ka, dzekutoti tidzirirwe kuzuva, kunogona kunaya nemhepo, but kuri kwekuti hasati zvapo, sabata raMwari harikanganiswe neizvozvo, nekuti sabata raMwari inguva, izuva rechinomwe, ndo rekuita zvechechi. Saka vamuri kuona vakaenda kurwizi, ndobva vanotsvaga pekutoungana, ndobva vaakutoita chechi yavo ipapo. Right, endai pana Mabasa 17, vhesi ya1 kusvika pa2. Mabasa 17. Zvino vakati vagura neAmfipori neAporoniya, vakasvika Tesaronika, paive nesinagoge ravaJudha. Zvino Pauro, sezvaaisiita, akapinda kwavari, akataurirana navo zvapamagwaro masabata 3. Ini ndada panzi sezvaaisiitapo. Kureva kuti yanga iri tsika yake. Mbona kuti Jesu futi kuna Ruka kuya. Akanzi sezvaaisiita. Ekuenda kusinagogi nesabata. Saka yaive tsika yaJesu ya yekuenda kuchechi nesabata, ndo yaive tsika yaPauro yekuenda kuchechi nesabata. Vaidarirei? Nekuti inguva yakatsaurwa naMwari, Yakaitwa izuva tsvene. dzvene raMwari. Iye ari Mwari akasika madays ese, pastor, bata ichini, ndiye akaasika ese, but iye muridzi ndiye ari kuzoti iri rechi7 ndaritsaura idzvene. Saka zvabuda so far, pastor, mazviona here? Ehe. Zuva rechi7 idzvene, ndo riri kunzi nebhaibheri izuva rinonzi sabata, ndo riri kunzi musaende kubasa. Handiti ka? Zvamunoda kudya musi iwoyo munenge mazvigadzira zuva rechitanhatu. Ndo riri kunzi izuva rekuenda kuchechi. Kuchechi kwacho iri ungano tsvene. Ndo iri kuratidza kuti ndo zvaiteedzerwa naJesu, ndo zviri kuteedzerwa naPauro, ndo yaive tsika yavo. Saka pari kunzi masabata 3 achitaura nawo ka, aitoti akasangana nawo zuva resabata, 6 days idzivomboita mamwe mabasa, panonosvika futi rechinomwe riya vosangana, futi. Voita mabasa, vosangana. Ndo yaive tsika yacho. Saka patiri kupa chidzidzo ichi, pastor, tiri kuedza kuti kudii kuvateereri? Chandiri kunzwisisa, mufundisi, Chii? ndechekuti pazvitsvene zvakatsaurwa naMwari, Mwari akatsaurawo nguva, akaiita tsvene. Nguva muweekly cycle mune mazuva 7, pane rimwe raakatsaura, raakasarudza iye, ndobva ariisa padivi, ndokubva adira zvikomborero mariri, ndobva azorora mariri. Ndo raakupa kune vanomunamata kuti pamunonamata, ehe, unogona kunamata amwe mazuva aya, asi pane zuva ramusingagone kuita zvimwe zvamakasununguka kuita pane mamwe mazuva, sekuunganidza zvekudya, zvekupfeka and other needs dzeupenyu. Pazuva iroro tinonzi izvozvo ngazvisendekwe. Right. Vanhu vaende kupi? Kwete kuti vaswere vari kudzimbayo, asi vaende kunzvimbo kwavanoungana, vachiunganira chinhu chimwe chete chekunamata Mwari panguva yake tsvene iyi. Kana vadaro manje vosangana nekublesa kwakaiswapo naMwari. Ndo zvandanzwisisa ini. Manzwisisa. Ndikanzwisisa kuti zvakare pamusoro paizvozvo, Jesu paakauya panyika, nguva iyoyi yakatsaurwa naMwari aiicherechedza, aitoendawo panzvimbo dzekunamatira musi weSabata. Okay. Iye achibva ati, handina kuuya kuzochinja zvakarayirwa naMwari, asi ndinozvizadzisa. Saka akazvizadzisa nekuzvirarama. Okay. Afa, amuka, aenda kudenga, vaapostora vaakasiya vaikoshesawo zvakare nguva imwe chete iyoyo yemusi weSabata, zvekuti vaitoenda kuchechi nemusi weSabata. Okay. Saka hapana patati taona, mufundisi, pari kuti zvakazochinja zvinhu izvi. Hapana pati kuti pachinja. Kutsaurwa kuya kuya kwakazochinjwa, kwakabviswa pazuva rechi7 iri. Imimi ndimuri kundinzwa ndiri muno mustudio, mufundisi. Pandiri kukupai mavhesi aya muchiaverenga, ari kubuda achiita kunge tiri kutaura zvekuchechi kwedu here? Because tine vateereri vanogona kuva achiziva kuti ava vanonzi maSeventh Day Adventist vanotaura vara rekuti sabata, sabata sterek. Manzwiro amaita imimi, ndiudzei zviri feya chaizvo kana zviri kuita kunge zviri kubva mubhaibheri, because ndiri kuitira kuti kunogona kuita muteererika anogona kuti vari kudaro nekuti pamwe zvakati. Saka nyatsondipai iyo opinion iri fair. Ndimuri kundinzwa tiri tu munomu. Inini zvandanzwisisa apa ka ndezvekuti ehe, zvine chekuita nechechi, nekuti kuchechi kunoenda vanhu vanonamata Mwari. Asi tikacherechedza, ndiMwari akazvimisa zvakadaro. Thank you. Hapana zita rechechi. Jesu auya, hapasi kutaurwa zita rechechi. Thank you. Pari totaurwa nzvimbo kwaainonamatira. Nekuti zuva rechinomwe rakwana. Right. Vaapostora vasara, hapasi kutaurwa zita rechechi. Thank you. Vakangozviteedzera nekuti zvanga zvirimo mushoko raMwari, mukurayira kwaMwari. Saka kuzviita, handisi kuona zvichipinda zita rechechi mukati. Thank you. Ndo manzwisiro andaita. Maita henyu, pastor. Saka togona kumbonzwa kambo, because inini chandinonyanyoda, handidi kukanganisira vateereri vedu. Chokwadi. Ndeida kuti vanzwe zviri mushoko raMwari. That's right. Toda kutendai vateereri, rambai muinesu iko zvino tichambonzwa kambo. Nerungwanani rwerumuko wamanda inoridzwa, tichamuka, haleluya, tichamuka. Vatsvene vose vofara nemisodzi chavipo, tichamuka, haleluya, tichamuka, tichamuka, haleluya, tichamuka, amen, tichamuka, haleluya. Nerungwanani rwerumuko apo rufu rwaparadzwa, tichamuka, haleluya, tichamuka. Rungwanani rwerumuko rova zuva rofadza, tichamuka, haleluya, tichamuka. Vana baba, vana mai nevadikanwi vose, tichamuka, haleluya, tichamuka, tichamuka, haleluya, tichamuka, amen, tichamuka, haleluya. Nerungwanani rwerumuko apo rufu rwaparadzwa, tichamuka, haleluya, tichamuka. Rungwanani rwerumuko ndoridisa zuva iro, tichamuka, haleluya, tichamuka. Ndoda muponesi wangu, iye wakandifira, tichamuka, haleluya, tichamuka, tichamuka, haleluya, tichamuka, amen, tichamuka, haleluya. Nerungwanani rwerumuko apo rufu rwa Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvaMwari part 3. Hatifambei nendima ngumwamwari. Ndoda kuti tiverenge kuna Mabasa 18 vhesi 4 nevhesi ya11. Mabasa evapostori chapter 18 vhesi ya4. Sabata rimwe nerimwe akataurirana navo musinagoge, akaedza kugombedzera vaJudha navaGiriki. Vhesi 11. Akagarapo gore rimwe nemwedzi mitanhatu achidzidzisa shoko raMwari pakati pavo. Paul asvika paCorinth, guta revaKorinde, ndopaari kunzi every Sabbath aienda kuchechi ogara navo pasi vachivhura Bhaibheri vachidzidza vachidaro. PaCorinth ipapo akatozogara for 18 months. Ukadivhaida maweeks egore nehafu pana about 78 maweeks, kureva kuti masabata 78 ari pavaKorinda achidzidza navo. Chinhu chandaongorora apa, pastor, pamaverenga hanzi achigombedzera vaJudha nevaGiriki, maGentiles nemaJews, because pamembe maverenga mumashure pai pachingoita kunge zvinonzi aienda kuchechi dzevaJudha maJudha chete. Saka ndatya kuti panozosara pachiita kunge aiita izvi nekuti ndo zvechiJudha, but panapa ndiri kutoona muchechi macho maGentiles nemaJews ndo vaaitodzidzisa zvemubhaibheri. Saka pari kubva paita kunge zvinonzi ndofunga munhu wese anenge achifanira Vaienda kuchechi panguva iyoyo vainosangana musi wesabata naye. Hazvisinei nekuti vakaberekwa vari maJudha here kana kuti vakabva kune Vaiziva kuti zuva rekuenda kuchechi nderiri. Kwapa panzi vaivhura zvinyorwa apa, mapanzwa here? Ehe, vaivhura magwaro. Zvireva kuti pakuenda kuchechi ka hatifaniri kuti magwaro amunya. Because ndo pamwe pacho Ipapo ndo panotangira madambudziko, because kana musina bhaibheri ka, imbofunga kuti dai tatisina bhaibheri kuti tichingoita awa tiri muno mustudio Topedza takunyepera vanhu. tichitaurira pfungwa dzedu kuvanhu. Aiwa, hazvidaro pazvinhu zvaMwari. But tingaisvitse sei kuvateereri? Kwete kuti tiri kuti vari kudarirei, but isusu kuedza kuencouraja kuti kuchechi kuverengwe bhaibheri, mune mawedzere amunogona kuudza vateereri? Because zviri kubuda mubhaibheri kuti sabata ka vanhu vaungana kuchechi ngapavhurwe bhaibheri. Right, bhaibheri ishoko raMwari, harina kunyorwa nepfungwa dzevanhu neuchenjeri hwevanhu. NdiMwari aituma varanda vake nemeseji yaaida kuti iende kuvanhu. Meseji iyi haina kugadzirirwa one generation, yakagadzirirwa vanhu vese vachazorarama vachinamata. Saka mubhaibheri ndo makaunganidzwa zvinodiwa naMwari kuti vanhu vanamate vachiita. Ehe, zvakare rinoti Mweya Mutsvene kana achiuya anotosvikotungamirira vanhu kuti vajekerwe nezviri mubhaibheri. Saka hachisi chinhu chokusendeka ehe muchisiya padivi. Chinoda kuti vanhu venguva imwe neimwe, womuzera mumwe nemumwe, vawane nguva nekudzidza bhaibheri. Ndo nzira inotaura Mwari kuvanhu vake kuti tisarasike. Ngatitei mabhaibheri, vanhu vaMwari. Right, toda kuona nyaya yesabata iyi, zvitsvene zvaMwari, sabata riri dzvene. John akanyora bhuku rekupedzisira remubhaibheri anonzi nevadzidzi vebhaibheri ndiye mumwe wevadzidzi vakapedzisira kuzorarama. Toda kunzwa kuti pfungwa iyi yekuziva kuti kune zuva raMwari yekenge ichirimo here maari, kana kuti pane pazvakazoshanduka. Verengai pana Revelation 1 vhesi ya10. Zvakazarurwa 1 vhesi 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva raShe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Ari kuramba achingotsanangura, handitika? Uyu aive musungwa panguva iyi. Saka nengari yekuti aive musungwa asingagone kuenda kuchechi nevamwe, still hazvina kubvisa sabata muupenyu hwake. Ari pakunyengetera achinamata kudaro, Mwari akatomushanyira, akataura naye, akamuratidza zvinhu zvinoshamisa zviri mubhuku rezvakazarurwa. Saka sabata yaMwari itime, vanhu vaMwari, ndo time yezuva rechinomwe yekuti Mwari haasi kutarisa kuti tiende kumabasa ekuti tizviraramise. Ari kutarisa kuti tiende kuchechi, kuchechi kwacho iri ungano tsvene, kuchiverengwa bhaibheri. Saka kuchechi uku inogona kuva building, zvakanaka izvo. Kuri kwekuti building haisati yapo, as long zuva rechinomwe rakwana, Mwari ari kutarisira kuti vane ukama naye vaende kuchechi. Kunogona kuva pagomo, parwizi, kana pamangowana pakanaka. Kuri kwekuti zvakundikana, Unogona kudaro uri pausungwa kana kuti uri muchipatara uchirwara. Hazvibvise nguva tsvene yaMwari yezuva rechinomwe, inoramba iri tsvene zvakangodaro. Unoziva kuti muri kutaura zvakanaka, mufundisi. Yes. But tinoita vamwe vanhu vokuti ari kuenda kubasa, onzwa nyaya idzi, kuti hai, ndoda kuchengeta sabata iyi, nokubasa vobva vamurambira. Mungasei mabatsira sei vanhu vakadaro? Nekuti vamwe kamunzwa kuti ha, Mwari anobatsira vanozvibatsira. Mhuri inenge ichitoda kudya, Mwari anoziva kuti zvakaoma nekumunetsa kuri kuita mabasa, Mwari anoziva situation yatiri kurarama mairi, kuti pane mabatsiro. Mubvunzo wenyu handiwanzoda mubvunzo yakadai, pastor, because tine takuita kunge tiri kuti munhu wese abva ati kwaini kana nyaya yakadai. But sezvo mabvunza, ndogona kubatsira muteereri akadaro kuti iye aridawo kuchengeta time yaMwari tsvene yesabata, but kubasa kwaanoenda hakusi kumutendera, vari kumuda kubasa. Mumwe wandakambosangana naye, pastor, zvaakaita, achindiudza nyaya iyi, akati aiva audza vakuru vake kuti, "Handiti munoziva kuti mangwana isabata, handisi kuuya." Zvikanzi, "Kana watodaro, you're fired." Zvikanzi, "Munogondifaya sei?" Zvikanzi, "Aaka, pana haisi kambani yenyu yamunoswisa mitemo yamunoda imimi." Andobva anzi, "Ndakambofunga ndikati, ha, basa rakuda kutopera." Hanzi akabva anoita U-turn, ndobva adzoka kuna maneja uya. Zvikanzi, "Panapa tikabata munhu," yaive kambani inogadzira machemicals, "tikabata munhu achiba mishonga panapa, anoitwa sei nai maneja?" Zvikanzi, "Tinomufaya." Zvikanzi, "Munomufayirei?" Zvikanzi, "Abaka mishonga." Saka uya uya manje ndobva abva ati chanzi. Zvikanzi, "A, saka hamusi fair, manager." Zvikanzi, "Inda?" Zvikanzi, "Because munhu akarayira kuti musabe ndiye akati futi chengetai sabata. NdiMwari mumwe chete. Saka sei muri kudzisiyanisa nyaya dzacho?" Munoziva kuti akati chii? Hanzi manager akabva ti, "Ibva pano, chibva pano." Handi mazvonaka? Ehe, because aida kuburitsa pachena kuti Mwari uyu haazi Mwari anongotaura mutemo one wekunge kumbunyikidza vanhu. Mitemo yake yese yakatotinakira. Hanzi zvakamubatsira izvozvo, but zvinogona kusapindura vateereri vedu vese. Asi But pfungwa iri iye kubuda ndeyekuti munhu hatifaniri kushanda nesabata. Hatifaniri kushanda. Izuva rekunamata. Yes, because patinotonoshanda, pastor, chinoita kuti tishande ndiye futi akatorayira kuti shandai 6 days. Saka pamutemo wesabata pane zvinhu tumufundisi zvinoda kuti vateereri vacherechedze. Ndo panorayira kushanda, ndoporayira futi kuzorora. Okay, nemusi wechino. Saka mutemo uyu haufaniri kuita kunge wakaoma pakuzorodza vanhu chete, iwo uriwo uri kuita futi kuti vanhu vashande. Vashande, alright. Hamene kuti pari Aiwa, kukujekera here? pari kujeka. Saka ndoda kuti muchiverenga kuna Isaya, pane pfungwa yandakaona iri ipapo, Isaya 66 vhesi 23 kusvika pa22 kusvika pa23. Alright. Isaiah 66 verse 22. Yes. Nokuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita sezvazvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu, pakugara kwomwedzi mumwe nomumwe napasabata imwe neimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mupasi idzva richasikwa naMwari, current situation yatiri yapfuura, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti vanhu vaMwari vanenge vachichengeta sabata raMwari. Vanenge vachirichengeterei, pasi? Nekuti inguva yakatsaurwa naMwari. Achiitsaurirei? Chaakaitsaurira ndechekurangaridza vanhu kuti ndini ndakasika. Thank you, pastor. Saka muri kuteerera. Eh. Ndachifunga maona ndangokaruka ndakubvunzeka. Ndaida kuona kuti muri kupabata here nyaya iyi. Mukaverenga Exodus 20 vhesi 8 to 11 yatadzidzai, Mwari anototaura kuti nekuti nemazuva 6 Mwari akasika denga nenyika. Saka kucherechedza kuti Mwari ndiye musiki wedu, ndiye akabva ati chizororai zuva rechinomwe. Saka munew earth yatichagara, pastor, ichasikwa futi naMwari. Saka mucherechedzo wekuti Mwari ndiye muiti wedu unofana kuramba uripo. Saka tinofana kuramba tichichengeta sabata raMwari. But pataverenga kuna Genesis, Mwari achiti zuva rechinomwe ndariropafadza, mapanzwa here? Ndariita dzvene, ndaisa mikomborero yangu, ndazorora. Mubvunzo wangu manje nepatasvika apa, pastor, ndewekuti Mwari achitarisa kuti vanhu vaende kuchechi nezuva iri, vonamata vachivhura Bhaibheri musi uyu, mubvunzo wangu unobva wauya manje wekuti ko kumwe kwacho uku kusiri pamusi uyu, panobatsirika sei, pastor? Amenoti mandinzwa zvakanaka here? Kunzwa kuti muri kuti imimi Mwari anotarisira kuti vanomunamata vaende kunomunamata musi weSabata, Ndozvaautsaurira. Chinomwe. Zvaatsaurirwa. Vakaunganaka. Right. Koita vamwewo vanoregera kunoungana pazuva rechinomwe iri, voungana ravo. Ehe, ndopandiri kubvunza pasi. Kuti vari kunamata. Ndo zvandiri kubvunza, kunamata here? Chii chiri kuitika? Handinoda kukurumidza ndati hakusi. Ikoko kunonzi kunamata, asi Jesu ane matsananguriro aanoita kanamatiro kakadaro. Muri kuti Kuna Mateo 15. Mateo 15. Pavhesi ya9. Iverengei tinzwe, pastor, kuti inopindura here zvandakubvunza. Iverengei tinzwe. Anoti, asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Alright, alright. Kunamata. But saka pari kuti kunamata pasina, pedzisai. Kunamata pasina, Jesu ari kuisa pachena kuti kunamata kusina kwakunosvitsa munhu, kunamata kusina kuzara, kusina kurevesa, kusina pundutso pamberi paMwari. Hazvina. Hakuna zvazvinobhadhara. Ndo zviri kutaurwa naMwari, because kunamata kune chakunoreva pamberi paMwari, kunamata uchiteedzera Zvarayirwa. zvaakarayira kuti namatai so so so. Kana wabva ipapo, uri kunamata zvako, zvakafanana nemunhu anonzi wafambira pasina. Handiti wazviona? Kureva kuti hauna chaunonouya nacho ikoko. Alright. Saka ndoda kutenda vateereri. Patiri kuti zvitsvene zvaMwari, tichireva sabata raMwari ridzvene, ndoda kukumbirai vateereri, sabata raMwari zuva rechinomwe idzvene, ndorekuenda kuchechi, ndorekuita ungano tsvene, tombomira mabasa edu. Panogona kuva paine zvikonzero zvinogona kuva zviri kudisturba urongwa hwaMwari umu muupenyu hwako, but zvikonzero izvozvoka zvinogona kutogadzirika nhasi, nekuti mukudzidzisa kwebhaibheri, pasi zviri kutoita kunge zvinonzi nyaya yatiri kusheya nevateereri, Satani anenge akatoimaka sezvaakangoita munguva yana Daniel. Ndoda kuti mudzokororo kuverenga panyaya yaDaniel iyai, pavaimurongera zano rekuti atadzire Mwari wake. Daniel 6 vhesi ya6 to 8. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kwaari, "Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nekutema chirevo chakasimba kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo, awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro, kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi." Saka nekumwe kutaura, zvavaitaura varume avo, pastor, vaiedza kureva kuti hatisuda kuona Daniel achienda kuchechi this month, because vaiziva kuti Daniel anoziva kuti rechinomwe rega rega anenge auda kuenda kuchechi. Rechinomwe auda kuenda kupi? Kuchechi. Saka vaiisa mutemo wenyika kuti urambidze. Hani mazoona kuti zvakaoma kai? Bhuku raZvakazarwa, pastor, ratichazodzidzisa, rinotaura nenyaya dzekuti kuchaita kumanikidzana kwekunamata kunopesana neshoko raMwari munguva dziri pamberi idzi. Saka tiri kuti nguva idzodzo dzasvika, even sadzasvika. Ndoda kuti titsimbidzire kuvateereri kuti weduwe, sabata raMwari, whether pazoita mitemo yedzihurumende, whether paita mutemo unenge wamaneja kana wevabereki, rinofana kuramba riri sabata. Chero zvichiurayisa. Chero zvichiurayisa, ndozvandoda. Chero zvichidzingisa basa. Ndizvozvo zvazvinotokonzera, because anenge achidzinga basa paya, mukacherechedza patichazoita zvimwe zvidzidzo, ndisatani anenge achirwa naMwari. Saka pakunodenha Daniel, Satani aitozva kuti ndiri kudenha Mwari wake. Hatisi kuti maneja ndisatani. Ah, hatisi kudaro. Ari kuzadzisa urongwa hwasatani. Ari kuzadzisa urongwa hwasatani, nekuti Satani chaanoda kutyora mitemo yese yaMwari. Saka maona kutanga Aiwa, kwebhuku zvajeka. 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 Ehe, saka toda kuti vanhu vagare vachiziva kuti sabata raMwari harisi chinhu chidukuba, chitsvene chaMwari chisingakondrorwe netunhu tuduku twakaita sekuti magariro ako. Kubasa kwako, mitemo yazodzikwa kana dzingave dzehurumende kana nani, rinofana kuramba riri sabata raMwari. Verengai Hebrews 4 vhesi ya9 kusvika pa11. Hebrew 4 vhesi ya9. Yes. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo, nokuti uyo wakapinda muzororo rake akazorora iye amene pamabasa ake, saMwari pane ake. Naizvozvo ngatishingairei kuti tipinde muzororo iroro, kuti munhu arege kuvapo unozowa achitevera nzira iyo yokusateerera. Ndoda kuti muzondibatsira kutsanangura panei pachitsanangurwa zvaJoshua kunzi aida kupinza vanhu muzororo. But pandinoda kuti vateereri ndoona kuti vapabata. Hanzi zororo resabata revanhu vaMwari richiriko. Ende vateereri mese ndoziva kuti munoda kuita vanhu vaMwari. Hakuna one wevateereri vedu atingati uyuyu haa kuteerera kwake hameno zvaari kutsvaga. Vanhu vari kutoshingaira past kuti vaite zvinofadza Mwari. Saka vari kunzi zororo resabhath richiriko, ngarichengetwe. Ndobva pachinzi pamberi, saka ngatishingairei kupinda muzororo iroro. Chiri kuita kuti paiswe vara rekuti kushingaira pasi, Hazvisi nyore. pari kutozikanwa kuti pamwe ticha wako anenge achitokuda kuchikoro nezuva iroro, maneja achikuda kubasa, maneja ari kukuda kubasa, murume wako chaiye achitotaura kuti indiitire zvakati zvakati nezuva iroro, iwe uchiti wedwe kani ndandauda kumhanya kuchechi. Saka pari kuiswa vari kunzi kushingaira. Pari kutozikanwa kunzi pane hondo inoitwa pazuva iroro iro naSatani. Saka vateereri, ndoda kukukumbirai, shingairai muchengete sabata raMwari. Sabata raMwari idzvene, izuva rake rechinomwe, ndorekuenda kuchechi tichiungana tichimurumbidza. Tsanangurai pari kunzi futi zororo apa. Pari kunzi shingairai. Vamwe vanotsanangura vachiti harisi zororo remusi wechinomwe wevhiki chete riri kutaurwa panapa, asi Ndizvozvo. kune zororo rekudenga, vanhu vachizorora kubva munhamo nemadambudziko zvepanyika pano. Ndizvozvo pasi. Saka kana munyori akati shingairai kupinda pazororo iroro rekudenga, hazvidzivisi sabata, asi zvinenge zvaakutoti chichengeta sabata, kwete kuti ungogutsikana kuti ndiri nhengo yechechi inoenda kuchechi musi wesabata chete, asi chengeta sabata uchivavarira kunopinda kudenga panodzoka Jesu. Hebrews 10:25. Hebrews Nditsinhire 10. pfungwa yamataura itsvagei vhesi yemunayo. 10 verse 25. Iverengei munzwe. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, asi tirayirane, zvikuru zvamunoona kuti zuva roswedera. Vateereri, toda kutendai nekuteerera kwamaita. Chirega kuchengeta sabata uri wega kumba, hanzi ungana nevamwe. Hanzi ezvino zvatoo very necessary kuti uungane nevamwe on a Sabbath day. Why? Because the second coming of Christ yaapedyo. Hanzi zuva raKristu raapedyo. Saka muri kuona ini namukoma Givi Rhodzi toramba tichiuya nezvidzidzo izvi. Chirongwa chedu chichinzi the second coming of Christ, kuedza kupa zvidzidzo zvinotibatsira kuti tigone kugadzirira kuuya kwamuponesi wedu kunokasika. Saka imwe preparation inodiwa kuti tigone kuponeseka paanouya, kuungana nevamwe on a Sabbath day. Ngatisanganei sabata inoteera tirumbidze Mwari wedu. Onekai vateereri. Toda kutenda vateereri. Zvidzidzo izvi zvakauploadwa paYouTube kune vane access kumaYouTube. Ndai munotsvaga, mukanosecha Pastor Rwodzi and Betera, munozviwana zvakawanda, moteerera. Vane mibvunzo yamuka nehurukuro inoyi, mugona kuona hama neshamwari vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist kwamugere ikoko, kana kutifonera kana kutumira mameseji panhare dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Rakuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Chikanyadza mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga. Ngandinzwe imwi moti ndinokutuma.